Timbopa Jesu chipo chekuombera manerano. Ngatiomberere mambo wa madzimambo manerano. Ngatiomberere Ishe wa madzishe. Hallelujah. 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 Imbofara nekuti yagasa. Hallelujah. Ndichatsanangura. Ndichinonoka kuti unzwisise. Manero ano ndoda kutaura pamusoro peropa rajesu. Ropa rajesu. Kana tapedza kuparidza, toda kuti mugozoona zvinoitwa nesimba riri muropa rajesu. Hallelujah. Pano pane nhau yakaitika. Ichakunetsa. Zvikuru sei ukada kuimhanyira sandaitsanangura. Nekuti zvaverengwa pano nemusoro weshoko hazvifambirane. Asi ndoda kutangira kwakatangira nyaya. Zvino Ahabhi, mambo weSamaria, wakaroora mukadzi unonzi Jezebheri. Mukadzi uyu anozivikanwa maitiro ake, tsika dzake nekararamiro kake. Asi ngozi yakaitika panguva yekuroorwa kwaJezebheri. Jezebheri paakaroorwa, haana kuzoda kusiya zvimwe zvinhu zvekumusha kwavo achiuya kumusha kwemurume. Wakatakura zvimwari zvake, vanabhari nezvinamato neun'anga hwake neuroyi hwake. Nekuti kana waroora muroyi, waroora namapere ake, anouya nazvo. Ndobva Jezebheri pakuperekedzwa kana madzitete, wakatakurana nezvaainamata ari kunyika yemadzibaba ake. Ndokuuya navamwari vake kwaIsraeri kuna mwari kare. Ndokuuya kuzointrodusa chimwe chinamato chamwari akasikwa, chinonzvenga mwari wakasika. Mwari ndokutoona kunamatwa kwechaakasika kwakutopfumbira iye aripo. Ndobva wainyarara zvake. Pamwe pacho Mwari waitaura nekukiya mvura yoramba kunaya. Vanoziya vaiziva kuti something is wrong pakunamata kwedu. Zvino vaiti kana vakuda restoration kubva kuna Mwari, madzimambo aimutswa naMwari vakanga vaine inonzi revelation. Vaiti kana vakuda kuti restoration ichiitika, nguva dzedrought dzipere, vaitopinda mudzimba dzavana vaIsraeri vachibvisa zvifananidzo nekubvisa un'anga pakati pavo. Now, kureva kuti vaiziva kuti chakonesa vanhu kuguta muguta zvimwari. Vamwe vachitsvaga mishonga, vamwe vachitsvaga n'anga dzakonzera, vamwe vachitsvaga madzisekuru ane zvikwambo. Asi vaizarurirwa vaiziva kuti ameno chatorwa chiri mudzimba dzavanhu vaMwari. Now,
Jezebeli ndokubva wauya. Ipapa ndo pamwe pakatanga kuonekwa uipi wake. Munongoziva imi kana muroora achangosvika pamusha kaitiro kaanoita. Ukazodzoka kwapera makore 2 unoti mumwe. Asisiri uye. Nekuti kana achasvika tsika dzinenge dziri furutengi. Chera chibika katsi dzikauya kuzovhiringa inonzi aimikani. Chisudurudzwa yogadzikwa. Vana vepo papa unza rege kumudaro. Hama dzinenge dzichiremekedzwa pamwe chete nekatsi nembwa dzepo. Nyambatsika dzokupretenda dzine mazuva mashoma. Hallelujah. Ndokubva nguva yafamba. Ndokusvika nguva yekuti Ahabhi wakaona munda waNaboth muJezreeri. Ndokubva wafadzwa nemunda. Bhaibheri rinoti nekuti munda uyu wakanga uri pedyo nemba yamambo Ahabhi, mambo yeSamaria. Ndokubva wati zvino zvandada munda une muridzika munda uyu. Chiregedzai nditaure naNabhoti, muridzi wemunda wemuzambiringa, anditengesere munda wake. Ahabhi mambo ndo paakaenda kuna Nabhoti muranda, mwana wake muumambo wake. Zvikanzi ndauya mwanangu, ndaona munda wako uyu wemizambiringa uyu, asi waratidza kuti wandifadza, ndanzwa kuuda. Dondipa munda wako uyu, kana zvichibvira ndokuverengera mari ingaenderana nemunda. Kana kuti wondipa munda wako wemizambiringa, ini ndokupa mumwe wakanaka kupfuura iwoyo. Asi mubvunzo woti iwoyo kana wakanaka mambo, toraika wakanaka. Wondipa wako wemizambiringa, ndidyare miriwo, kovho netsunga, repi nechembere dzagumana. Ndoda kuti unyasonditeereresa zvakanaka. Panapa ndicharova inonzi substitution. Ndiko kutsanangurira kuti anoifambisa sei Satani. Ukaverenga zvakanaka, uchaona kuti Naboth akasvika paakati mambo, Jehovha Mwari ngaandidzivise kuti ndiregedze kukutengeserai nhaka yamadzibaba. Ukanzwa paakunzi Jehovha Mwari ngaandidzivise, pari kurehwa kuti weduwe ndikaramba ndandega pano ndingakundwe nokuda kwemari. But Mwari nengirozi dzake ngavauye ndibatsire kuramba nemunda, nhaka yamadzibaba. Now, bachinzwa kuti ndanyimwa munda uri muvillage mangu nemwana wandinotonga, ndokubva iye wadzokera kumba. Achisvika pamba haana kuwana nguva yekubvisa magambutsu, wakabva anopinda mumachira wakadaro, ndokubva wasunga chiso chake, ndokubva waramba kudya, ndokutanga mutsanyo, munamato wehasha neshungu. Nekuti ukabatsirwa kutsamwa nedhimoni,
ndo paye paunoti kana musoro wesadza umedze, unonzwa chigurokuro chakasunga, woziva kuti ndokutsamwa kunobatsirwa nemweya yakaipa. Haleluya. Zvino vanonyaradza ndokubva vashayiwa pokutangira kuti tonyaradza sei hama yedu yawira mudambudziko iyi. Now, izvozvo zvekunyaradza zvabva zvandiyeuchidza imwe nyaya yemumwe murume, varume vaviri vakanga vari shamwari neshamwari, asi mumwe anga ari murungu uye mumwe anga ari munhu mutema, asi vari shamwari neshamwari. Saka vanhu ava havana kumbobvira vakasiyana. Paingoti zvaremera uyu, uyu waitakurawo matambudziko. Zvaremera uyu, uyu waitakura dambudziko remumwe. Zvino ndokubva murungu uyu wafirwa naamai vake. Parufu ipapo hapana kubuda chakanaka, nekuti mbuya iyi yaifarirwa, yaidikanwa. Mwana ndokubva achema mai vake zvakasiririsa vanhu. Murungu wakachema kusvika meso akuita seachatushuka, atsvuka nekuchema mai vafa. Zvino shamwari yedu uyu, muzezuru shamwari yedu uyu, kuti achifunga zvino kuti saka munhu murungu uyu asinganzwe Shona anonyaradzwa sei, ndokushaya kuti ndomubatsira sei shamwari yangu yachema. Akapedzisira angosumuka ndokubva aenda pari zvikanzi shut up, shut up. Moyo wokunyaradza uripo asikanyaradziro. Jezebheri ndokubva ashaya kuti zvino ndoita sei nababa zvavaramba kudya. Nai baba, masuruwara mabatikana kudai kwakanaka here? Zvikanzi kwandaenda vadzimai hakuna kumira mushe. Nyamba nyaya yamakusumai yakusumwa kumuroyi chaiye, anotonga nyaya dzake asina tsitsi. Zvikanzi ndakumbira munda kuna Nabothi wemizambiriga. Iye ndokubva atoita zvekutotaura kuti naMwari wese ngauye andirambidze. Ima amai nhingi munofunga kuti ndingauwane munda wakadai? Pari kunzi naJehovha wehondo ngauye arambe neni. Jezebheri achinzwa nyaya iyi, afunge kuti ndoyarambirwa here mafetuku ukandabika. Tii yangu yakupora uko, mambo vakavata masikati ano nokuda kwemunda warambirwa naNabothi kamupfana kamwana kedu. Zvikanzi mambo, muri munhu mukuru imi, kurai. Masuruwara nokuda kwemunda, hamuzi mambo here ipapa? Zvikanzi ndini. Zvikanzi saka chisumukai muye mudye, ini ndichakupai munda waNabothi. Uri kuiona? Ndokubva kwanyorwa tsamba naJezebheri, ndiye akapinda muofisi mapresident. Ndokubva wanyora tsamba yakanyorwa nemukadzi, ndokubva yarohwa nemudhindo wamambo, ndokubva yatumirwa kusection, kuchiguta chaigara Nabothi. Zvikanzi imi varume variko, masabhuku ariko nemavhidhiko, ndinoda kuti muite zuva remutsanyo. Kana matsanya, ndoda kuti murove maelections, muvhotere Nabothi, mumupe chigaro chapamusoro. Kana mamusumudzira zuva iroro remutsanyo iroro,
chitsvagai vanhu vanopomera Nabhothi mhosva yaasina kupara, vagomuripotera kuti watuka Mwari namambo, mumutake namabwe afe. Ndokubva yarongwa vanhu ndokubva vatsanya. Vanhu vatsanya ndokubva kwamuka varume vakanga vakaipa. Zvikanzi Nabhothi wataita mukuru tamunzwa achituka Mwari namambo wacho. Guta rese ndokubva rati dzvamu. Hakuna akagona kudzora mumwe. Uri kuona strategy ya Satani. Why Jezebel akati vanhu ngavatange vatsanya then vozouraya? Waiziva kuti kune scripture inoti a hungry man is an angry man. Ndikada kuti hasha dziwande pakati pavanhu ngavaswere nenzara. Ndo weapon yatiri kusenzeserwa naSatani. Vanhu vakasaguta vanonetsa kunzwisisa. Hallelujah. Hakuna akazoda kufeya kuti nai pana ne evidence here. Wese akanzwa izvi akati kutuka Mwari watakatotsanyira. Saka pavakanga vakutaka namabwe vaitonzwa sevari kuitira Mwari basa. Hallelujah. Nabhothi achifa. Yuzi ndokubva dzasvika zvikanzi Nabhothi wadini? Zvikanzi naJezebheri mambo, chisumuka munotora munda wenyu yandakaronga yabuda. Api ndopa akasumuka ndokubva anopinda mumunda, ndokubereka ake maoko ake ndokutanga kuona ndima dzakanga dzirimo nokustrategize kuti saka repi yotangira papi namahanyandisi namadomasi. Ari ipapo nyamba Mwari vakataura naElijah. Zvikanzi tarira Ahabhi ari mumunda womuridzi. Ndoda kuti uende kunomuudza kuti imbwa padzakananzvira ropa raNabhothi ndopadzichananzva ropa rako. Ipapo ndopatichaipedzera ibaba. Chiniteererai zvakanaka. Panapa pabatwa nhau yemunda. Kwete munda bedzi asi nechirimwa chanzi mazambiringa. Mazambiringa ndo maiko aya muchirungu. Ndo magrapes. Vakambadya iti amen. Ava vakanakirwa. Now, magrapes ndo aunoti kana ukaronda muBhaibheri ndiwo wega muchero waunogona kudzidza zvekusvika paunonobata nekuNew Testament. Jesu achitora wine achitaura kuti iyi iropa rangu rinodeurirwa imi, ropa resungano itsva. Wine iyi ndo anonzi mai magrapes akasvinwa. Zoreva kuti kana wataura zvemazambiringa muBhaibheri wataura zveropa. Wakamboverenga here wewe pabhuku yaJohn chapter 2. Panonzi pakanga paine muchato paKana yeGarirea. Jesu navadzidzi vake ndokubva vadeedzwa. Vari pamuchato, waini inonzi yakapera. Waini yapera. Vanhu vakaripota vakanoudza mai vaJesu. Ndimi munoziya language inonzwikwa nemwana wenyu. Nyamba guwa riri kufamba iri. Vari kuti takagona kukoka Jesu. Ivo vachati vakatsikitsira zvavo vari mugauni ravo. Vari kuziva kuti watakakoka ane zvaachaita pano. Ndokubva mai vaya kuna Jesu zvikanzi Jesu, vana havasisina waini yapera. Jesu ndo paanopindura anoti, ko ndine mhaka yeko nemamai. Nguva yangu ichigere kusvika. Uri kuona chakavanzika chiripo.
panapa pashota wine. Mai vakuti kuna Jesu vana vakuda wine. Pari kukumbirwa wine, Jesu akuti nguva yangu ichigere kusvika. Wakutotaura zverufu rwake. Zoreva kuti request yakaitwa naamai kwaitoita sekunge ndokuchema kwenyika kuti takuda ropa. Handiri kunzwikwa here? Vanonamata kare muri kundinzwa here? Isu tiri kufunga kuti takumbira mazambiringa akasvinwa. Jesu wakuti nguva yangu imbondiregai haisati yasvika. Zoreva kuti wataura mazambiringa, wataura ropa rani? RaJesu. Ndichigere kuda kusvinwa imbondiregedza yamai. Ndokubva azoti endai munotora makate emvura. Ndokubva auyiwa nawo. Zvikanzi isai kuna marriage officer. Marriage officer achinoraidza. Anoti maiwe. Akanakirwa zvokutadza kunyarara. Kana anga ine michato miviri zuva iroro haana kuzoenda kune wechipiri. Akati chatiswa ine muvhangeri iko kwandiuye. Nekuti uyu wachengeta wine inonaka kusvika zvino. Wandinzwa here? Aha, ipapa ndo panokotwa nevakawanda vanoda hwahwa. Ina handichakurambidzawo. Ndakuda kuti kana wakunonwa chenda unonwa mhando yehwahwa hwaJesu uyu. Wekunochera mvura pasinki. Wokomborera wonwa. Kana wadhakwa handikubvunze. Hapana kumborohwa kangopisa. Pakarohwa makati. Zvikanzi endai munopa kuna anochatisa. Wacho ane experience yemawaini. Anonwa kwese kwese kwaanenge achichatisa. Achanakirwa zvekuti achatenda. Saka paari kupa comment apa ari kuita semunhu ari kutaura kuti naimi ko takawestirei time neropa rembudzi namakwai ipo paine rinonaka kudai. Zvino cheche chititeererai zvakanaka. Ndakuda kukupenengurirai zvakavanzika zveshoko raMwari. Zoreva kuti Ahabhi paakati ndipe munda, chaakanga akavenga huzi munda asi chirimwa. Wandinzwa herewe? Nechikonzero chekuti munda wanga wakadyarwa mazambiringa ende ndokubva waenda pedyo nemusha waAhabhi. Saka pese paaimuka mangwanani waiona ropa. Chakamuiriteta nechakamubohwa iropa riri pedyo nemunda wake nemusha wake. Zvikanzi chiregedzai ndibvise ndiise repi isina ropa. Now, ndakuda kuti ndikubatire pfungwa dzaSatani kuoperata kwaanoita in this generation. Ndichakutaurira chimwe chokwadi chinokubohwa. Alright, saka chaipa mazambiringa naye. Munda hamudi kuchinja, handichinje. Ndodzura mazambiringa, ndoisa kofu nemiboora namanhanga. Ndobvisa chine ropa. Zoreva kuti panapa tina Ahabhi sepicture yaSatani. Tina Naboth sepicture yemuKristu. Anoziva value iri muropa kupfuura value iri mumapudzi. Mavengereko madi kutora munda wangu wakadaro. Mavengere chandakarima. Satani haanzwe zvakanaka kuswera pedyo neropa raJesu. Ipapa ndo panoti kana ukaverenga bhuku yaGenesis unonzwa kuti Kaini naAbheri vakaenda nezvipo pamberi paMwari. Abheri ndokubva wauya nezvipo zvamakwai ane ropa.
Kaini ndokubva wauya namakabhiji nerepi netsunga. Uri kuona substitute yeropa iri kurohwa panapa. Akati hapana izvozvo, kupa Mwari anoona moyo. Ndokubva avaka chake chichechi, ndokubva waisa repi dzake ipapo. Akati hapana isiri chechi kwese kunamata, Mwari anondinzwawo. Nyamba Mwari vari kudenga varume vanodaira paita ropa remwanakomana. Hadzizi dzese chechi dzina Mwari, kune dzimwe dzina Satani full time. Ndokubva parohwa substitute, paita chechi yaAbheri iri kutenda muropa, paita chechi yaKaini iri kutenda mumagreens, mavegetables. Mwari ndokubva ati pachechi mbiri idzi ndingateerere chechi ipi? Ndokubva wagamuchira chechi yaAbheri. Chechi yaAbheri yagamuchirwa, chechi yaKaini yakatsamwa. Vese vane hasha nenhau dzekunamata vaunonzwa vachiti hapana zvakadaro, regedzai kutuka chechi dzevamwe. Enda unotarisa kanamatiro kavanoita hakana ropa raJesu mukati. Iko kunzvenga ropa ndokunokupai hasha. Vamwe voti nhai mufundisi, ko saka sei Mwari vakatora chaAbheri vakasiya chaKaini? Unonoibata kubhuku yaHebrews chapter 11 verse 2. Zvinonzi nekutenda Abheri wakapa chipiriso chakafadza Mwari. Kana patongonzi nekutenda, kana pataurwa kutenda, Bhaibheri ndopara kuti kutenda kunouya nekudii? Zoreva kuti havana kunopa chipiriso vasina kumbonzwa zvaidikanwa, vachiziva kuti Mwari anoda zvine ropa, asi mumwe wakatakura manhanga namapudzi nemifushwa yake. Chechi yaJesu muri kundinzwa here? Ndo inonzi substitute iri kurohwa naSatani mazuva ano okupedzisira. Anoziva kuti maane nzara yokunamata, but anokurifeya kuchechi isingadome ropa raJesu. Bvisai mazambiringa muise repi. Mai wezvangu. Hallelujah. Now we are substitute haize kutamba wabereki. Ukaita zvekutamba unorova 20 years uchiti uri kunamata, wakapotsa denga. Muri kunenzwa here chechi? Iyo AFM yacho yakaungana panapa ikaita mistake yekuve nemumwe wainoremekedza kupfuura Jesu, inoraswa yakazara zvayakaita izvi. Ndoda kuti muchenjere varume, nekuti Satani wakaona kuti kuramba takavabata varegedze kunamata tichavagona. Regedzai vaende, asi tichanovabvisira chinokosha muchechi macho. Porohwa inonzi substitute. Tobvisa Jesu ane ropa, toisa Budha namahomadhi vasina kufira vanhu, makabhiji. Uri kundinzwa here mwana weAfrica? Ndiri kutaura kuti muchenjere kana maakunamata. Munotungamidzirwa zita remunhu asina ropa raakapa vanhu, mukabvisirwa Jesu. Ndiri kunzwikwa here ini? Tinotori nechechi dzinoramba Jesu kuti ndewe varungu. Tine wedu mutema anoziya nhamo dzedu isu vatema. Nyamba Mwari watinonamata haana ganda, nekuti vanomunamata mumweya nemuzokwadi, nekuti Mwari wedu mweya. Ndokubva varoverwa substitute.
ndokubva vanakurirwa Jesu muchechi mavo, ndokubva vasiyirwa vakunamata munhu. Vhangeri yese ninga akazoti, gore rakati ari pakati, mwedzi wakati ari pakati, matinetsa varume shut up. Ataneta nemakabhichi asina ropa. Jesu wakaenda kupi muchechi menyu? Tine vanhu vasiri kutendeuka vari pano nemhaka yekuti ane yaanopinda kare chechi. Vazhinji vati musaparidze chechi, paridzai Jesu. Iye Jesu akaparidza chechi. Anoti ndichavaka kereke yangu. Wanizwa? Ndichavaka kereke yani? Zoreva kuti kune kereke iri muzita raJesu. Now, Jesu pa Matthew chapter 16 verse 16 achiti ndichavaka kereke yangu. Ndoda kuti uzive kuti chechi dzakatenge dzako kudhara. Waizvitaura kwana vaFarisei namaSadhusei, varidzi vemirayiro, vaitorova vhangeri. But Jesu oti yangu ndichavaka. Kwete ndakavaka ndicha. Kureva kuti yangu haisati yavako, asi mato nevatungamiri nemarabhauma. Iyo yangu ndisati ndavaka. Saka hazvinetse kuve nevakuru kuchechi kwenyu. Vanogona kuvepo asi isina Jesu. Muri kunizwa here chechi? Isu varume takachenjera tiri pano. Ndakapinda muAFM muno, ndokubva ndaicherechedza, ndikaona kuti hakuna chechi isina dambudziko rayo. But chechi ngairekedze kuzove nedambudziko rekubvisa Jesu, yoisa mumwe munhu ipapo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Takaroverwa substitute varume. Munda wemizambiringa wakadzurwa, pakadyarwa mimwe miriwo isina ropa. Zoreva kuti Satani hana basa nekunamata kwesoko, ane basa nekunamata kune ropa raJesu mukati. Dzimwe aritari dzese idzo vakai, but kana pashota ine ropa, haiwa namata tinenge tiri tese. Maiwe zangu, ndoda kunyatsopfekenura Satani manhera nhasi. Ende Satani kana akutsamwa anotsamwa ari mumunhu. Ukanzwa hasha dzako wanda ndiye. Nekuti mweya yetsvina haina miromo. Ikada kutuka inotuka newako. Iwa wacho uchituka kudai so wanzwa nenhamo muromo wacho. Inonzi Colgate chaiyo haichazikanwa mukanwa mako. Mweya yetsvina iri kukusakadza. Ndiwe muridzi wokuchoboka. Ndiwe muridzi wokusarira kumashure. Ende Satani ndo paanokutaudza rapa. Nekuti wakablesswa naSatani. Hallelujah. Isu kuparidza kudai so hauzi urombo. Hatina chatinoda kudya chatinoshaya isu vamwe. Hakuna chandinoda kupfeka chandinoshaya ini. Hakuna zita remota randinovhunduka ini. Usambonditarisa zvako wakasumudza minwa kudayo. Panapa uri kuona shasha yemadzishasha. Rombe rakasumudzwa kubva muguruva. Mwari vakati chienda unoparidzira rudzi rwangu. Handina kuuya nehomwe yakabooka. Handina kuuya nezipi newaya. Mwari wakandipfumisa kuti ndikuudze chokwadi. Handidye kumba kwako ini. Uri kunizwa mwana waAfrica. Vhangeri takuirovera kuenda. Nekuti vamwe vari kundinzwa mangwana vanenge vakafa.
My way. Ina handisi kuparidzira kuti mutendeuke bedzi. But tinoparidzira kushamba maoko. Kuti Mwari kana vakukutonga uregedze kupedza 2 hours uchitinetsa. Mwari ngavaziye kuti uyu akanzwa shoko uyu. 5 seconds vanenge vapedza newe. Makarasa ropa. Muri kunenzwa chechi. Muri kunenzwa kereke. Ima muchechi medu me AFM munomu. Mune vamwe vatungamiriri vakuru vakatanga nayo. Iva tikaita mistake yokuva namata tairasa. Imbo muno mu AFM. Nekuti ese madharaya hakuna akaita zvivindi zvokuti sira ropa rake. Muri kunenzwa chechi. Pakarohwa inonzi substitute. Ropa rikabviswa muchechi. Ndokubva maiswa inonzi imitation. Kana kuti mudhabhirwa, kana kuti mugochiwa, kana kuti fake. Vanhu vakabvisirwa zita neropa raJesu, vakasiyirwa zita remuzezuru. Unonzwa vakuti tiri vechechi yekwanhingi. Chechi yekwanhingi. Ane ropa rakakundwa nechivi chokuchiva. Nevana vacho vakasara ndo chivi chiri kuvanetsa ichocho. Zvino tine ropa risina mhaka. Tina Jesu asina vakadzi vaviri vakatora. Ane mukadzi umwe chete anonzi chechi yake. Pamberi neropa raJesu varume. Chechi yakasiyirwa imitation. Vanhu vakasara voparidza, vanhu vonamatirana. Nyamba ropa rakaenda kupi muchechi? Munda wakadzurwa mazambiringa. Mukasiyirwa zvibage nenzungu dzisina ropa. Vese vari kunamatwa, vari kukuzwa nemazita makuru vari kunzwa. Hakuna wana akamuka kwavakafa. Hakuna wana akaita zvivindi zvekufira vatendi vake. But ndo mapillars ezvisondo. Muri kunenzwa chechi? Unomboziva here kuti vanhu varasiswa nhau dzekunamata? Kunotori nekumwe kwaunotonzwa kuchinamatwa chero ngirozi chaidzo. Wakanzwa rimwe dhimoni rakabuda panapa? Raitaura nendimi richidedza zita rematumwa ana Eria nana Gabrieli. Wege for the prona mukati mehipa. Shaken be horror night. Danny for the aka. Get away. Hatina mara anotaura chirungu chakatyoka. Nditeerera mwana wa Afrika. Ukaverenga bhuku yazvakazarurwa chapter 22. Johani wapedza kuratidzwa zviratidzo. Akapfugama pamberi pengirozi. Ndokubva akuda kuinamata. Ikajamba. Ikati mwana wamairekedza kudaro. Usandinamate, ndiri muranda pamwe chete newe. Zoreva kuti hakuna ngirozi inonamatwa. Tinonamata chacho chakasika ngirozi. Mukaona mukanamata Gabrieli, mukanamata Mikairi, iye akaramba akanyarara, manamata mweya wakaipa. Ngirozi yechokwadi inotiregedza kundinamata. Makaroverwa substitute. Chine ropa chikabviswa. Mukapiwa Mikairi asina ropa. Muri kunenzwa chechi yaJesu. The devil is a liar. Nyamba ropa ramakanzvengeswa iri ndo mune kuporeswa kwako. Nekuti namavanga ake takaporeswa. Hapana panoita vanga pasina ropa.
ndosaka healing haiwanike nekuti makadzuriswa mazambiringa. I'm talking about the blood of Jesus. I'm talking about the blood of Jesus. Ndiri kutaura nezveropa raJesu. Muri kuninzwa here chechi? Naye mufundisi. Saka zvama kudai so toziva seiko chechi yaJesu wacho yakaita sei nekuti dzawanda. Munomboziva panapa tine vamwe vasinganamati nemhaka yekuti chechi dzadi. But kuwanda kwemabhekari hakuzi kumutadzisa kudya chingwa. Asi chechi dzikawanda, mumwe ari kuregedza kubuda make maari kupinda ari achinyasoona kuti muchechi medu hamuna chivi chinomborambidzwa. Abude nekuti wakazvarirwamo. Hakuna wakazvarirwa muchechi. Wese munhu wakazvarirwa kuchipatara kana kudzimba kana kumunda, kwete muchechi. Inga chikoro chawakaenda ndicho chakaenda mai vako. Inga kwaunorapwa kuchipatara ndiko kwairapwa mai vako. Saka zvaipei kubva pane makabichi uchienda kuna ropa raJesu? Muri kuninzwa here chechi? Satani muri wenhema. Rega ndikupe mufananidzo wandakambotaura pane imwe nzvimbo. Ndikati pane vamwe vanhu vari pano, vamwe vari kudzimba uko, vasiri kunamata nemhaka yekuti kune munhu akaita chivi ari muchechi. Unomboziva kune imwe nyaya inoti ikaverengwa munewspaper kunzi mufundisi akazoita zvakati. Unonzwa mumwe akuti manje tinganamate zvakadai. Iwe ukanzwa munhu achidaro rekedza kumupindura. Nekuti kana wakangwara cherechedza uone. Agara haanamate nyaya isati yabuda mupepa. Uregedze kutambwa 10 noti nemunhu akakundikana kunamata. Wozoona vese vafundisi vakushorwa. Nesuwo tese takutotarisirwa pasi. Vari kuverenga mapepa vaya vasi vamwe vedu. Uri kuninzwa here chechi? Panoita mumwe anoti zvino kana muvhangeri abatwa nemukadzi wemunhu, isu vana vesangano tonamatira papi? Ndiudzei asikana. Wotoona hutu vaenda vachada kana kuya kuchechi. Rega ndikubvunze mubvunzo wauchabva panapa wakuziva chokwadi. Alright, tomboti wafa waenda pamberi paMwari. Ini kana ndikazonzi ndini ndiri kukutonga, unomboziva here kuti isusu tisu tichatonga nyika inei? Unombozviziva? Tomboti wamira pamberi pangu apa, ndomboti Mwari mbomira ndipinda mutsoka dzenyu ndimbotonga mwana wamai uyu. Ndini ndaigara naye muchitungwiza. Ndakaparidza aripo achituka. Ndikanzwa izwi rake ndikarichengeta. Ndikati tichasangana. Ndomuziva. Taura futi tinzwe ndiro izwi rake rinoriziva. Ndakutaurawo saMwari manje. Ndokubvunza mubvunzo. Ndikazona zvakurema ndoti Mwari pindura, taurai naye mega. Taurai naye mega. Indomukuwadza. Nekuti papa ndenge ndine hasha dzekuti ndakaparidza kuchinaya, iwe ukaramba kutendeuka. Ndoti Mwari, pedzerana naye, ndimi mune mweya wakubereka. Mwari omva aita take over, omva akubvunza mubvunzo. Zvonzi naye mwanangu, ndizvo here kuti wakarega kunamata? Iwe woti ehe. Ipapo uchinzwa simba nekuti une chivi chaunoziva chakaitwa kuchechi. Okay, saka wakaregererei? Muvhangeri ningi akadanana nemukadzi wemunhu, zvekutobatwa mufunge Mwari kwete zvemakuhwa. Alright, ndazvinzwa mwanangu.
Muvhangeri uyu ndiani wako? Apa ukama hatina sangari mtungamiriri kuchechi kwedu. Alright. Ukama hapana kana mtupo hapana. Alright. Kwa mukadzi akatorwa ndewako here kana ndewe mumwe? Mukadzi haasi wangu. Asi ndewe muchechi futi imomo. Okay. Saka hapana wauine ukama naye kumukadzi kana kumurume. Hapana. Saka mwanangu uri kundiudza nhau yevanhu tu vasipo panapa. Vanhu tu vari kutaura nezvavo havapo pano handiti? Havapo vakasara. Saka pautu hwavo ivo vakapinda kuzoita wetatu pakati pavo nokuda kwei. Murume nemukadzi vakatorana vakaita chivi, ivo vapinda pavaviri ava nokuda kwei. Ndomubvunzo wokutanga. Wechipiri wokupedzisira, ndizvo wakanga uine shungu dzekuti vanhu varegedze kutadza. Ava zvavakazotadza ava, kana wakanga uine shungu dzekuramba, wakadii kuramba ava tu vakadanana, iniwo wakazoramba ndakatora mukadzi wani. Uchiri zera rekuti unoramba kunamata nokuda kwekakamwe zvako kamudhikoni, kamwe karabhauma kamitisa, woramba Mwari kumuenzanisa nakarabhauma kane Sudaka. Uchiri mwana mudiki. Chero Makandiwa akanzi anwa hwahwa, haana zera nekurambisa Mwari. Jesu ngaanamatwe. Church, the devil is so cunning. Moya wako substitute ana kuregedza. Ndosaka wakaverenga kubook ya 1 Kings chapter 2 ne chapter 5. Kuna nhau dzaunonzwa dziriko. Solomon achirotswa hope achikumbira njere pamusoro pekutonga vanhu vaMwari. Ndokubva kwaita vakadzi vaviri vakavata, vaine vana vaviri. Mumwe mukadzi ndokubva atsimbirira mwana wake ndokubva afa. Ndokubva apatika ndokuona kuti wangu mwana afa. Ndokubva atora mwana mupenyu ndokubva aisa chitunha, substitute. Mukadzi achimuka kuseni kubata kuyamwisa mwana, wanei mwana akatonhora. Kuve muchechi muri muchechi, asi makaisirwa chitunha, mukabvisirwa Jesu ane upenyu. Satani inonzi substitute hairegedzi. Ndosaka uri kuona kuti Jakobho wapedza kuroora mukadzi waaida, akapiwa Leah wakanga asina kunaka, iye aida Rachel wakanaka, substitute. Kangani kawakanzwa kwamunonamata kuchitaurwa nezvaJesu? Kangani pawakanzwa pachidzidziswa nezveropa rake? Satani wakakunzvengesai paropa nekuti anoziva kuti kuumambo hwake chinotonga koropa. Zvikwamba zvinorarama neropa, nyanga dzinonwa ropa, sandawani dzinonwa ropa. Anoziva kuti hapana kunamata pasina ropa. Ndokubva mabvisirwa ropa kusvondo kwenyu, mukasirwa mabheji nemasutu nematai nezvekupfeka. Muchitariswa so munoyevedza, munodadisa, but makabirwa chinhu chechokwadi, mukasirwa mufananidzo kunamata. Muri kunzwa here church? Church ngaizikanwe naJesu kwete nemunhu. Ukanzwa angoti ndonamata chechi yekwaMakandiwa, imbo watokanganwa zvedenga ipapapa. Nekuti Makandiwa chera rekupinza adzimai vake chera denga haana. Unoona varume vakuru vane mipepe yendebvu navakadzidza vachigorera kunamata munhu, chikona momba anodya sadza. Ukavati munonamata munhu havabvume,
vese vanoti ndinonamata Mwari. But ukanodhiga uchichera nyaya yacho, izonzwa kuti Jesu anotaurwa kangani. Unotonzwa achishoropodzwa achinzi ameno kamwe kamunhu zvake. But ndiye Jesu wakanzwa pana pamwe yetsvina ichiti tinokuzivai muri mwanakomana waMwari. Vana regioni vasina kana kupfeka hembe vari kuziva kuti Jesu mwanakomana waMwari. But kune vakapfeka vakavirikidza. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Uchaona kuti kana ukanzwisa nhau yeropa raJesu uchibva panapa uchisvika pamba, ndoda kukunamatira uri kuenda wakasutswa nesimba raJesu. Pauri kusvika payadhi pako pane zviri kuzoitika. Kana paine zvakachererwa zviri kuzodzupurwa neropa raJesu. Atirwe neropa varume nditeererei. Tinorwisanisa ropa raJesu neropa rezvikwambo. Ropa renyanga neropa raJesu. Panapa pane maKristu aripo panapa. Vane dzimba dzisiri kuzombofa dzakapindwa nemuroyi nokuda kwenhau yeropa yanhasi. Pane vamwe vane varoyi vachaedzerwa vakamira pagedhi pako rigoita guhu muchitungwiza nekuti ropa raJesu rinobata. Dedzera kuti handiroyeke, handitsingike, handivhumutswe, handizi mwana wamadzikirira. Neropa raJesu ndiri kuda munda wangu weropa. Ndiri kuda munda wangu wamazambiringa. Ndaneta namakabichi. Ndaneta nekunamata kwechisalala. Handina musana wejeli. Ndiri mwana weropa ini. Ndinotenda muropa raJesu. In the name of Jesus. Wanizwere chechi. Ndoda tuzive chimwe chinhu. Each time kana wakuda kusvika pachinhu chinokosha, Satani anotungamidza chefeki. Wanzwa? Wanzwa? Pane murume anonzi Ahimazi. Makambomuverenga? Achinzwa zverufu rwaAbhusaromi. Vanhu vari kuhondo, vari kurwa, kuri kufiwa, mambo vasara kumba. Mwana wamambo ndokubva afa. Zvikanzi nakomanda taakutsvaga munhu wekutuma kuti anoudza mambo kuti mwana wavo afa. Zvikanzi regedzai titume Kushi. Kushi ndokubva atumwa kunoudza mambo zverufu rwemwanakomana. But Ahimazi ndokubva asara achiti ndipe regedzai ndimanye kati. Nditendere ndiende kana ndonoudza mambo. Regedzai ndonoudza mambo. Unoziva kuna vamwe vanhu vanokomborerwa nenhau dzerufu. Anofarira kutakura nhau dzenhamo. Regai ndonovaudzai. Ukaona akasvika so anosvika achitopoza kwazvo. Akaisa maoko muhomwe. Kunzi muri kutonwa tipa na pamamboza sekuru vafa. Kwari nyaya inotonzwa kuti ndatakura news. Ahimazi akati regedzai ndiende. Zvikanzi nemunhu waMwari nakomanda aiyewa naye. Kwewa tikaseko tatuma mumwe kare chigara. Zvikanzi regedzai ndiende ndibvumidze zvikanzi chimhanya. Ndokubva amhanya. Bhaibheri rinoti wakachekerera nemusango. Zvekunotangira Kushi. Ndokubva asvika pamberi pamambo nopasa mabhireki. Zvikanzi yese Ahimazi, zvikanzi makadii mambo. Zvikanzi namambo tinofara ko mwanakomana wangu ari sei. Zvikanzi zvemwanakomana wenyu handisi kuziva, ndangoona guruva. Zvikanzi namambo mira pasaidi. Seduka hauna nyaya iwe. Ndokubva mambo vakumirira Kushi. Kushi paakasvika ndokubva anzi naiwe mwanakomana wangu
zvikanzi mambo mwanakomana wenyu afa. Nyamba ndo news dzanga dzakamirirwa nababa. Baba vari kudenga uku vaneta nenhoroondo dzekuchechi kwenyu. Vanoda kunzwa nhau yemwanakomana wavo. Tine vanhu vari panapa vakanga vaine shungu dzekunamata, but makakurumbidzirwa naahimazi vasina nhau dzemwanakomana Jesu. Mukaudzwa svinga remitemo kupfuura mwanakomana. Mukaudzwa kuchengeta musi wesvondo kupfuura mwanakomana. Mukaudzwa kuchengeta china nekuchengeta sabata kupfuura mambo wesabata. Ndoda kuti ari panapa atitseduka. Kana usina nhau yemwanakomana, step aside. Ndiri kuda nhau yeropa. Taneta nemirayiro yaMozisi. Bata icho sabata icho, taura icho sataura icho, zvese zvakaitwa kusvikira pana Jesu. Ndo pane murayiro umwe chete werudo unokavha yese yaunonzwa iyi. Saka chiregedza kuparidza mirayiro kupfuura rudo. Rudo rwacho ndiye Mwari. Wanenzwa here chechi? Manera nhasi toda kukutakudza simba. Urikunenzwa here? Kana pano paine vanhu vanoda kuzodzwa naMwari, mangwana tine sevhisi yakanaka. Tichati tapedza kuti Mwari akuporese, toda kukupa simba rakunoporesa hama dzako. Uchanoshamisika wako kuchipatara kuti ine rimufungi ere maoko aya ndi Jesu anozviita. Uchaita chimwe chipepenenge chinotyisa zvekuti kana ukaenda kuholiday kumusha ukasvika vachirova ngoma vachitamba mashavi, presence yako bedzi mudzima ubude zuva iroro. Unonzwa vakuti pana hapana kumira zvakanaka, pana hapana kumira zvakanaka, ndati pana hapana kumira zvakanaka. Woziva kuti paita mwana weropa. Manenzwa here chechi? Now ndakukuansa mubvunzo uye wekuti naye mufundisi, saka chechi chaiyo chaiyo yaJesu ndoiziva sei? Chechi yaJesu haizi AFM. Wandidzwa? Munopinda mudenga mukagara forever musina kumbonzwa pamention wavarira kuti AFM. Ndezvenyu zvepanyika izvo. AFM kuno kundochi ichocho. Ngazviperere kwamakabva ikoko, kuna hakuna izvozvo. Asi inonzi AFM chi izita bedzi repanoungana vanhu kuziva kuti tiri ve AFM. Ko yaJesu ndoiziva sei? Jesu anoti ndichavaka kereke yangu, masuo eHadesi haangaikunde. Masuo eHadesi ari kurehwa madhimoni. Zvoreva kuti ukaona chechi inodhererwa namadhimoni ine mumwe muridzi asiri Jesu. Ndatokubatsira so. Unoziya kune imwe yaunopinda yamunoita mwedzi mitatu mina kusina kana 1 rambokosora dhimoni. Iye muridzi wedenga ari kuti yangu muchaiziva nokusakundwa namasuo egehena. Zvoreva kuti enda unovheta nekucherechedza uone kuti tiri kukundwa here kana kuti tiri kukunda. Kana chechi yako yatadza kukuchinja chinja chechi yako. Isati na vhangeri yeketeketeka yekuti aiwa ngotendeuka waenda kwaunonzwa atidaro nekuti kwatone dzimwe dzesatanism kunotonamatwa Satani full time. Vazhinji vacho vakauya nguva dzataiparidza so. Vamwe vaviri vacho vakatomboya kumboko, tauyako kunoko 2 vakauya kumboko usiku. Masatanisti vatumwa
vakatanga kuonekwa nemunin'ina wangu. Vakati hatingatange nemukuru, ngatimbotestai masimba pamunin'ina tione kuti tinogona here. Kunotori nechechi dziri kunamata Satani. Saka kana uchiti he musataura zvemachechi, musashonedze vamwe, uchiri mwana mudiki, pfungwa dzichiri nhete, kuna dzisina basa naJesu, aikona kungopinda yese yese nekuti yati Mwari. Bhazi harikwirirwe kutinhira, rinokwirirwa kuenda kwauri kuenda. Unokwira rakanzi muzarabani uchida kuenda kumasvingo. Hapasi pese pari kunzi Mwari, Mwari pari kuendwa kudenga. Svinura uchenjeri. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Chirega ndikudze statement inotyisa. Bible rinoti pasina kudeuka kweropa hapana kuregererwa kwezvivi. Zoreva kuti chechi yese isina ropa raJesu haina one arimo akaregererwa. Saka kutamba magaba mahumbu evana. Muchitungwisa takuda vanhu vakachenjera. Isu kuno kwatinonamata kuno hatina mubvunzo womubhaibheri unonzi haubvunzwe. Kune kunovhundutsirwa vanhu zvekuti ukabvunza unonzi wakupikisa mweya. Muri kunizwa chechi? Unomboziva kuti kune vamwe vasingatombotenda kuti Jesu ariko. But ukamubvunza kuti nhasi ndiani? Naye date ndiani nhasi? 3. Gore ripi? 2006. Yakuzombosvika pana 2006 tiri kubva papi? Inonzi 2006 chi? A what? After what? Death of who? Saka kune mumwe munhu asingatende kuti kuna Jesu, but anotenda kuti tiri muna 2006. Anoverenga madetsi ake kubva kumunhu waasingatende kuti akambouya. Saka uri kuona kuti murwere kawo. Uri kutaura kuti 2006 kubva kunani? Nyamba Jesu ndiye akagavhena nemakalenda edu. Hativerenge kubva pana mahomadi, hativerenge kubva pana Makandiwa, hativerenge kubva pana adzimai vangu, kana kubva pana Razaro, kana kubva pana Johani, angave marange kana masowe. Madetsi edu anobva pana Kristu parufu rwake. Wandinzwa here mwana wamai? Vangane vari kuti ndoda ropa raJesu. Ndakapiwa feki ndazorealiza. Ndakuda mwana wangu mupenyu. Ndakuda munda wangu wemazambiringa. Ndakuda mukadzi wangu wandakaroora. Varume makabichi ngaadzurwe. Repi ngadzidzurwe. Tidzosere mazambiringa panzvimbo. Ropa rakadeurirwa vanhu ndiro ngariparidzwe mudzisondo nezita raJesu. Amen oye. Amen oye. Amen oye. The devil is a liar. Ndiri kunzwa ndakamira panapa kuti Satani waita nyongo, wafufutirwa izvozvi. Ndo zvandakavinga muchitungwiza izvozvo. Kana ukasatendeuka ndichava munzwa pakati penyu kusvikira wadzoka kuna Mwari. Vamwe venyu muri panapa hamusi kuda kutendeuka. Tinoziva pamuchatendeukira. Pana vamwe amai vakauya zvikanzi tanzwa kumba hakusi kunamatika.
Vana vaiti kana vakauya kumunamato vakadzoka kumba after service vaona baba vakiya door. So ndidzokerai kwamufundisi ikoko. Makudanana navafundisi. Ndiye akambokutengerai hupfu here. Ndini baba vepamba panapa. But baba ivavo vairoja pamba pedu. But vaikira vana vavo door nekuti vaenda kuchechi. Ndokubva vauya nemhuri zvikanzi tiri kukumbirawo munhu waMwari. Tinamatirewo baba vanamata. Ndikati mune shuwa here? Zvikanzi ndikati mune shuwa? Zvikanzi ndikati hamuzochema here? Havana kuziva zvandaireva. Zvikanzi haticheme. Ndikati chiregedzai Mwari avasenze vari kuzonamata. Vakarohwa nechimwe chirwere chinotyisa. Ukaona munhu akuonda musoro, uyu waonda uyu. Auya agona kuonda uyu. Munhu anopera zvekusara amachira chete. Zvikanzi naamai vacho nevana vadzoka zvikanzi baba vakufa. Ndikati havambofa. Handiti makati madati vanamati? Kune vamwe vanotendeuka nevhangeri, vamwe vanotendeuka neshamu. Tine vamwe vari panapa vakamira netsoka vachatendeuka vagara pamawheelchair vari panapa. Mwari akakutadza nevhangeri ukaratidza kuti vhangeri yaramba, Mwari anokutsvagira chimwe. Haumbofa wakaoma musoro zvekutadzikwa naMwari. Wakamboona derere? Vazhinji vakadya derere ukaita rekuseva unopedza mukonde wesadza iro rakazara ndiro. But muzezuru akadivhaisa imwe strategy yekuti akatora musoro akaumona anobva ati pfonde nemunwe mukuru pakati. Ndopanonoita derere kuti sei rekuchera. Parinomhanya uku kune madziro, parinodzoka uku kune madziro, parinodaiso aramukanwa. Chero ukatsvedza ukadii Mwari vane zano newe, unopera bedza umboregedza. Unozoona nguva diki diki ndiro yachena, vakugeza zvavo maoko. Unonyepa iwe. Mwana waAfrica uri kundinzwa here? Ndikati ndomunamatira murume wenyu haasi kuzombofa kusvika ndamisa maoko pamusoro. Kusvikira iye ega ndiye akatenda munodedza mufundisi. Vauye ndakufa. Ndokubva ndapinda mumba ndichinyemwerera. Ndikati ndimandedzere shuwa baba. Zvikanzi ndikati havazi vana venyu here vanongoda zvaJesu Jesu. Zvikanzi kwete, ndini mwanangu ndakufa. Ndikati saka mukaporeswa kuti mugozodii? Mukiye futi dhoka. Minwa isisina simba iyi. Vana vakungopinda madiro. Zvikanzi kwete munhu waMwari regai kudaro. Ndiri panguva yekurwadziwa. Ndikati munovimbisei Mwari? Zvikanzi ndiri kuzonamata. Ndikubva ndaisa ruoko pamusoro. Ndopawakamuka ndokutanga kufamba that day. Ndokutanga kudya. Ndokutanga utano kudzoka. Ndokubva wagamuchira Jesu nanhasi vari kunamata. Hallelujah. Zvino kana ndapedza kuparidza ukasatendeuka, wapuruvhira Mwari kuti vhangeri yaramba. Ndakuda zvimwe. You are very proud zvekuti vhangeri yese yakadai soi uri kuramba uchiverengera. Uchinyatsonzwa kuti mweya mutsvene ndiye kuramba achikudzosa panapa. Zviri ngofunga kuti ime zvino ndochinja futi here chechi. Ndoita sei? Dai baba vanga vari pano vachinzwawo izvi. Zvino mhuri yangu inoti kudi muri. Unoziva ndakaparidza kune imwe chechi. Ndokubva mumwe mutungamiriri azosumuka. Ndokubva abata bhaibheri rake so. Ndomba ritarisa. Zvikanzi shamwari yangu,
Shamwari yangu, nasi wandipandukira. Ndanga ndisingakuzive. Ndamutsanangurira bhaibheri. Ndokubva auya service yapera zvikanzi ndanga ndichida kutendeuka asi ndoita sei? Nekuti ndine mukuru wekusection kunoku saka ndakapiwa mudhudhudhu wekupota ndichifambira vatendi. Ndokuregedza kunamata nokuda kwemudhudhudhu. Hallelujah. Hallelujah. Tine vanhu vakutoziva chokwadi vari panapa asi vasiri kuda kubva panhema. Waninzwa here munhu waMwari? Ndakupedzisa nemufananidzo uyu. Hauzi mufananidzo asi nyaya yakaitika. Kuna vamwe baba kuAmerica uko vakanga vaine mwana wavo akanga ari mugangster vekuAmerica vaivai. Saka vakanga vari chipoka chaikwana kuita 100 vakomana vese vakanga ine midhudhudhu. Vaiti kana vaakufamba vachiridza mabhero dzimwe mota dzaimira. Vaikonzera kuti traffic ive confused. Vachirobha mabanks. Vamwe baba ndokubva vaenda kuna mufundisi vakati mwana wangu ari paboka iroriye ramuri kunzwa. Imbotauraiwo naye. Zvikanzi muudze auye kumba. Ndokubva mwana uya audzwa nababa vake zvikanzi mufundisi vakudedza. Ndokubva aenda ari ega. Ndokubva anopinda mumba vakanzi namufundisi garapa. Ndokubva vataura naye 2 hours dzakakwana vachikurukura naye. Vapedza kutaura nemwana uyu akabva asumuka akati that's nonsense. Mwari wenyu ari kupi muise apa ndimuone ndimunamati. Ndokubva abuda nokuvatora mudhudhudhu wake. Usiku ihwoyo hamene kwavaienda akaita rufu rwakavhundutsa vanhu nekuti akafa zvekupinda nekumashure kwerori ndokufamba nemudhudhudhu ari mutrailer merori ndokunorova gotsi rerori ndokufira ipapo. Mafiro aakaita 99 vakasara vakatendeuka paguva pake. Mufundisi vakudzokorodza same message yavakaparidzira mukomana wanu. Vakasiya midhudhudhu chitinhira yakarara pasi vakapfugama vese vakanamatira vakatendeuka. Une mafesa ako mafero vachanamata parufu rwako vachikubhiga zvavari kuita izvi. Uri uninzwa here? Pane nyaya yechokwadi yakaitika futi yevamwe vana vakauya kumba vachienda kupati ndokubva vapfuura vachitora shamwari yavo. Zvikanzi vakuridza piri mwana chagara mustairs muchirahwa disco mumota imomo. Ndokubva mai vaburuka nekalachibhokisi vaine mwana wavo manye mwanangu. Ndokubva mwana anopinda mumota muimwe. Zvikanzi naamai vacho, my son, go with the Lord, go with God. Zvikanzi naamwe vana vanga varimo, we don't have space here. Mwari wenyu ngaaende kubhuti. Ndokubva vabva ipapo vakaita accident yakatyisa. This is a true story. Mota yakapetana kupwanyika kupera zvachose, but makanga muine crate yemazai yavaenda naye kupati yakanga iri mubhuti. Hakuna kana one rakapwanyika. This is a true story. Saka Mwari waida kuprova kuti kubhuti kwamanditipinda ndokwandazoenda, ndosaka kusina chafa. Chero ukanwa doro ukadi, chero ukadya sadza ukaguta sei, usafa wakavhura muromo wako zvokutuka Mwari. Unofa uchidonha honye. Wandinzwa mwana wamai? Foira form 4 but uregedze kutuka Mwari.
Tine vanhu vanoguta sadza. Aguta zvake so arohwa nedoro rake unonzwa kuti where is that God? Bring him here and I will kick him. Utarise tsoka yacho manga iri kunzi ndomukika. Kukika Mwari neiyo iyi. Asikana. Namo yakaipa. The blood of Jesus. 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 Chini chandiri kuparidza ndiri pachirichi. Mukobvunza adzimai vangu kuti ndakachirota rini. Ndakavataurira. Ndakachirota nchipedza form 4. Ndakamira pachinhu chinechi nemachira nekala yacho. Ndikavataurira ava mama. Ndisati ndavaroora chinhu chinechi. Ndisingaziye nezvacho kana kwachahaiwa. Muswata svika panapa zvikanzi mama muri kundionerawo here zvatiri kuona. Saka ndakamira panapa ndakatanga ndamira ndiri muhope. Saka handina kurasika. Muri kundinzwa here chechi? Tichaguma taane chedo watingamirire. Chakareba kunosvika uko. Chinhu chacho regedza ndikudzema onera ndakachiita. Ndakachiona chine simba. Ramaiona paareka iye. Chaiti kana chakapaswa changa chisina basa. Asi pachaipfekerwa simbi yokupedzisira. Chaiti vanhu vachisvika pedyo madhimoni aibuda. Varwere vachipora. Pachinenge chastejwa guta rese iroro raita mukurumbira. Ndiri kutaura zvamuri kuzoona zvichiitika. Mwari wedu haasi mwana mudiki. Nekuti tinoparidza ropa raJesu. In the name of Jesus. Ani ndambokudza kuti mvura yanga yakunaya Satani anga achizviziva. Wanga achida kudzura mazambiringa. Kuti atiisire makabhichi. Zvino taramba fake. Taramba imitation. Taramba mugochiwa. Tiri kuda inonzi original. Hallelujah. The blood of Jesus. Vangane vari kuti ndakuda simba reropa. Vese hama dzako dziri kuita marituals. Vari kuenda kumakuva, vari kungouraya mombe, vari kuuraya makwai, vari kuuraya mbudzi nokurasirira, nokuuraya neropa rehuku. Hapana chinamato chinoitwa chiri serious pasina ropa. Kukasadomwa ropa ibvako uye kune ropa raJesu. Manera ndauda kunamata newe. Ndiri kunzwa kuti panapa manera anhasi pane vanhu vaita decision inoshamisa yekuda kutendeuka. Pavanhu vese vari kuzotendeuka nhasi uchaona kuti hakuna one wavo vari kuzodzokera shure. Mandinzwa? Watendeuka right time. Pane vanhu vari panapa vari kuti ndakuda kunamatawo. Hausi kuuya kuchechi, uri kuuya kuna Jesu. AFM haina denga, haina chainokupa, haina chainokuyamura. Uri kudiwa kudenga kuna Mwari. Wandinzwa? Right. Ndoda kuti kana uripo isu tose ngati kotamise uso wedu. Tine hama dziri pakati pedu varevesa. Atonzwa kudhara mumwoyo make, haachadai muevhangeri kuti ni Mwari ndanzwa, ndabvuma, handina nharo. Ndiregedze kuzotendeutswa nezvimwe. Nekuti Mwari kana akuda anokuvhima nechimwe bedzi. Uchibva pano unorondwa. Unorondwa, hambo kuregedza. Unozonamata usanakidze kuona. Anokutsvagira imwe nzira. Mwana anonzwa anoteerera izwi kwete shamu. Kana Mwari akuda kutaura chokwadi, ari kuzokuronda uchibva pano. Achakuitira zvimwe zvinhu zvichazokutyisa. But kana akuda imboteerera izwi rake rekuti I love you, uresponde uti I love you too, wauya kwaari. Pakati pedu kana pane vari kuda kutendeuka, ari kuti ndoda kugamuchira Jesu.
ndoda kutendeuka ndina Mateo sekunamata kwamuri kuita uko. Unongosumudza ruoko rwako uri kwauri ikokoko. Thank you Jesus. Maoko andiri kuona akawandisa. Mwari ngaakudzwe. Satani watoirasa zvawatoita izvi, wapukunyuka paruoko rwemweya yerudzi. Mumwe wawamire pedyo nayoyo haatombonamata ipo pai. Vhangeri iyi aidzwa. Ndikatotaura kuti ukasatendeuka neiyi pane chichakutendeutsa. Pakati pavasina kutendeuka pachatoita mumwe watungamiriri achazotitsvaga ipapapa. Ndati kana Mwari akuda uchibva pano ari kuzokutevera, rekedzawo nekavhimiro kaanokuita. Ndiri kuda vari kubvuma zvavo kuti ndoda kutendeuka nezwi bedzi, zvekurohwa izvo nandidini. Usumudze ruoko rwako.